Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyaratamu Ungayara tinyanda mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Ninokuotungamira Kwaziwa ivateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Welcome to the program The Second Coming of Christ. Toda kutenda musoro wedu wenyaya watinawo nhasi uno From Rome to the End part 2. Yes, part 1 takaita muchikamu chakapfuura. Yes. Right. Tiri ipapo mufundisi. Muchaona kuti kubva muna Daniel chapter 10 kunosvika muchapter 12. Yes. Ndio the last part yeprofesi yaDaniel. Exactly. Saka iyoyi chiprofita chiri mu section iyoyi chinotangira mumazuva aDaniel kunosvika panoguma nyika. Okay. It's okay. Muna Daniel chapter 10 tinosangana naDaniel achitsanya zvakare kwe3 weeks. Okay. Mushure mekutsanya kwake mutumwa Gabriel anobva adzoka. Yes. Osvotangazve kutaura naye. Okay. Nechiprofita ichi achimutsanangurira. Okay. Saka paanenge akutsanangura Gabriel akutsanangura chiprofita chatinonowana chakanyorwa muchapter 11 kusvika ku12 zvichienda kumberi. Saka regai tibva taenda kuna Daniel chapter 11. Okay. Tiverengerei vhesi ya2 kunosvika pa4. Daniel chapter 11 verse 2 kusvika pa4. Zvino ndichakuzivisa zvokwadi. Tarira paPezhia pachamukazve madzimambo matatu. Wechina uchava mupfumi kupfuura ivava vose. Zvino kana asimba kwazvo nepfuma yake, achamutsa vamwe vose kuzorwa neushe hweGrisi. Zvino mambo une simba uchamuka uchabata ushe nesimba guru, achiita sezvaanoda. Kana amuka ushe hwake uchaputswa ndokuparadzirwa kumhepo ina dzekudenga. Asi haungaende kuvazukuru vake uye haungaenzane nesimba raakabata naro iye, nekuti ushe hwake uchadzurwa ndokupiwa vamwe kunze kweivavo. Now panapa ari kutaura pakunopera kweushe hweMedopezhia. Saka anobva ataura kune madzimambo matatu achaita, asi kozoita wechi4 anenge akapfuma kureva mukingdom yeMedopezhia. It's okay. Ndo mune madzimambo 4 ari kutaurwa panapa. Right. Wechi4 anga akapfuma uyo kudarika vamwe vese ndiXerxes. Pastor, madzimambo andaverenga ari kumentionwa makings kaizvinezvi. Haisi kingdom. Makings. Kutoti mukingdom yeMedopezhia muchamuka mamwe makings matatu, but the fourth king will be far rich. Right. Ndo zvazviri kubuda nditika. Okay. Ndiye Xerxes uyu.
Xerxes. kana taamubhuku raEsther ane mamwe madaidzirwa anoitwa wokuti Ahashverosh anonzi Ahashverosh. Ahashverosh. Ndiye wechifu ari kunzi anga akapfuma. Takambopaverera handitika shure kwake muchidzidza munhoroondo kwakazoita mamwe madzimambo anotosvika kana kuma9 but havana zvavakanyanya kuita zvinoumba histiri zvekuti zvinyorwe. handiti mazviona. Saka ndiye asi zvonzi izvo shure kwacho kunobva kwazomuka umambo hweGreece. Ndo yakatevera Middle Persia. Ndizvozvo Ndobva panzi pakaita mambo weGreece manje. Ndianzi aine kaitiro kaaita mambo iyeyo, but hanzi aita nemabatiro ake aanoda. Haana kuita nguva yakareba. Hanzi ushe hwake huchaputswa. Asi husingazopiwe vemumba make veropa rake kana vazukuru vake. NdiAlexander the Great. Alright, okay. Takambomutaura chikamu chakapfuura kuti Alexander the Great arova hondo akunda pasi rese iye anozokurumidza kufa. Ushe hweGreece hobva hwatsemuriranwa nemaarmy general ake ari 4. Saka pana Daniel 11 verse 4 pari kuti kana amuka ushe hwake huchaputswa ndokuparadzirwa kumhepo ina dzekudenga, asi hahungaende kuvazukuru vake uye hahungaenzane nesimba. Saka pari kunzi kumhepo ina dzekudenga ndo paya pekuti hwakaenda kumaarmy generals ari 4. Handinazviona maarmy general munoziva kuti pakunzi kumhepo ina dzekudenga uchinge usina kuona kuti passage ichiprofita unoedza kuimagine kuti asi umambo hungakandwe sei kumhepo. Unoedza kufunga unopedzisira waramwa bhuku racho kuti zviruma hazvimeke sense, but ukateera mirayiro yaro zvinoita zvichijeka. So the 4 generals saka vatoshandisa kuti kumhepo ina because history inokonfema kuti paita kakurwisana afa 4 ndo vakazoita macontenders akabuda abanzurirana like kunorthern side kunge kwakutongwa nainzi Lysimachus. Then kuwestern side kwaive naKasanda. Southern side kwaive naPtolemy kuno kuna naEgypt kunoko. Then Asia kunenge kueast kwaive naSeleucus. Ndo va4 vakatsemurirana ichibva yaenda kumhepo ina kumakona mana enyika vachitsemurirana ushe hweGreece. Saka yakakondinya iri Greece. Right. But vakutonga havasi veropa directly kubva pana Alexander, havasi vefamily yaAlexander. That's right. Magenerals ndo vari kukondinya and vari kutonga iri Greece. Right. Inongoramba iri Greek Empire. Handiti wazvaonaka. Toda kuenda pamberi tiri pachapter 11 iyoyo yaDaniel. Tiverengere verse 11, verse 15 neverse 16. Daniel chapter 11 verse 11. Zvino mambo wezasi uchatsamwa uchandorwa naye, naiye mambo wokumusoro, asi iye uchakokera boka guru, boka iro richaiswa mumaoko ake. Verse 15. Zvino mambo wokumusoro uchasvika ndokuvatutira murwi wokurwa ndokukunda guta rakavakirwa kwazvo. Hondo dzedzasi hadzingagone kumira, kunyange nevanhu vake vachatsaurwa uye vachashayiwa simba rokumira nayo. Asi uyo unouya kuzorwa naye uchaita sezvaanoda, hakuna ungamire pamberi pake, zvino uchabata kuparadza muruoko rwake. Now panapa toda kuti mucherechedze chimwe chenechi. Alexander hakusisina. Greek Empire yatsemuka yadivide into 4. Saka zvakazoitika manje mukufamba kwenguva. Seleucus anga ari kuAsia maina kueast sort of. Akanomedza Lysimachus anga ari kunorth kureva kuti akamukunda. Hakuzi kudya patafura. Aiwa ndikutokunzwisai kungoti ndinoshamisika kutambura kwamunoita neshona. Muruda kungoti kingdom yaitongwa naLysimachus it was absorbed
nekingdom yaseluyekazi. Hakusi kutambudzika aiwa ndii takatosungunuka. Oh, alright. So the northern kingdom ichinobatana neeastern kingdom, it was absorbed into one, yaitongwa naseluyekazi. Naseluyekazi. Saka ndo yakabva yazonge yakunzi mambo wokumusoro, king of the north. So yakazosara chachienditi chekumusoro chiri one chiri powerful. Right. Okay. Yakunzi king of the north. Alright. Saka ukaona pakunzi mambo wokumusoro ndozvo zvaakureva. Alright. Tiri panyaya yeperiod yeGreece. Okay. Then kunozasi kuna ana Egypt uko. Kuna na Ptolemy. Ptolemy ndiye anga akasimba. Right. Zvekuti ndiye akazopedzisira aputirawo zvakare Kasanda. Wekuwestern. Ndobva chamira chadaro. Saka Greek Empire yakasara yakuti kumusoro nekuzasi. Saka kana ndakunzwa zvakanaka pastor, yakatanga iri 1 naAlexander. Right. Ndobva hafu. Ndobva yabanzuka kuita 4. Right. Ndobva pachovha chinguva. Mu4 muya zvakazosara zvaakuita kunge 2. Wekumusoro nekuzasi. Thank you pastor. Right. Saka asi kana uchiverenga muhistorika vekumusoro nevekuzasi vakarwisana kwenguva yakareba. Ndizvozvo. Zvekuti muhistorika anotonzi maSyrian wars. Exactly. Ndizvozvo. But vairwa ava vanga vari mhuri imwe chete, maGreek. Asi vaingorwisana. Unoziva kuti chipane chimwe chinhu chinoshamisa kana muchiti ngatidzidzei historika, muri kunodzidza zvekurwa kwevanhu. Wakambozvicherechedza kuti kuhistorika chamuri kunyatsokustada chaicho kurwa kwevanhu dzingori dzihondo. Ndonyaya inofarirwa naSatani. Satani anoda kurwisana kumukirana chete. Kutongoti izvi zvakanyorwa izvi zvinhu zvinobata pasi rese. Saka zvainyorwa zvichidai. Even ukada kuenda kuhistory isiri documented yemafamilies amenokwana kwamuriwo imimi yekuti muruda kumbonzwa history toti yana Samaita, yana Mseyamwa, yanani. Ukaitsvaga uchienda kumashure chakangozaramo kurwisana. Like dzimwe dzandine ndichinzwa kana kuteerera kana kuerenga. Unenge uchiudzwa no zvakazoitika kuti imimi verudzi urwu muwanikwe kuarea yeHwedza pakazvarwa sekuru venyu avazvarwa nemukadzi mudiki akabva arwiswa nemadzikoma ndobva atandaniswa pamusha wababa ndiye akazonoyambuka rwizi Runde ndobva azoenda kwakati saka ari ikoko vana vake vakazopondwa. History dzacho kurwisana chete dzinenge dzakazara nenyaya dzakadaro. Saka ndo zvakaitika panapa vairwisana vekunorth vekusouth. In fact kana uchiverenga history yacho pastor kungoti pamwe hazvimo muchidzidzo menyu muri kuedza kusamaraiza vateereri kuking of the north kwazosara kwakasimba yakunzi king of the north. Vakatanga vachitonga ikoko vana Seleucus vaya vakatomboita vana vaivateera vakaramba vachishandisa zita rekuti Seleucus. Zvakafanana nekuti Seleucus 1 Seleucus 2. But zita rakazokurumbira kumusoro nderekuti Antiochus. Ndo vaive madzimambo aitonga kuri kunzi king of the north. Kuno kuzasi kuno kwatangwa kuina Ptolemy kuna naEgypt uku kwakatombokondinya kuchitoita iti Ptolemy 1 Ptolemy 2 zvekuti vakakondinya vari ana Ptolemy zvekuti pamambo muchiti maSyrian wars paya ukange wakuzvitsvaga kune vechidiki muchizvidzidza muchaona kune mazita acharamba achitaurwa chinzi Antiochus chakati uku kuchinzi Ptolemy. Ndonyaya dziri kungotaurwa kunzi vaive maGreeks ari kurwisana pachavo iri period yeempire yeGreece. Vese ava vari kurwisana ava havazi vaSyria havazi maEgyptian vazukuru vemagenerals aAlexander. maGreek vari kurwisana. Anditi wazviona. Saka vakaramba vachirwisana vachingomukirana north nesouth kusvikira pamuka Rome ndobva yauya because ndo yakateerera Greece. Ndiye ari kunzi mambo akazouya achiita zvaanoda. Anditi wazviona. Ari kunzi akazosvikomira panyika yakaisonaka. Iri kunzi glorious land iyoka yaJudea.
handiti wazowana Rome yamuka yarwisa ava yakavakunda vese saka ikazodzina kunosvika nekupinda muPalestine. Okay. Handiti wapabata. Saka ndo zviri kutsanangurirwa naGabriel achitsanangurira Daniel kuti kutsanangura kwaDaniel Gabriel ari kutsanangura zvese izvozvi. Handiti wazvoona, but unoona profesi kana ukaidzidza Gabriel paaitsanangura imimi kana maakuzodzidza manje nehistory manje because history unoona ichinyatso kunokwana kunyatsoti pfaka muchiprofita zvinyatsoendera kuti painzi mambo wokumusoro mambo wokuzasi ndo vana wanga uchita anonzi ana wokumusoro yakatanga ari ana Seleucus but vakazoita ana Antiochus inongo chinzwa Antiochus the third Antiochus the fourth kuno kwaina na Ptolemy vachidaro Ptolemy the second vachidaro kusvika apa pazviri kudaro kurwisana unoziva mukaramba muchingorwisana pachenyu munopa simba ari kunze. Handiti wazvoona ndo zvakasaka Rome ichisumuka manje ndobva yaskovakunda ndokuvabvisa ndobva yatanga kuva Roman Empire. Handiti wapabata. Saka patiri kuti from Rome to the end tangobuilda bedzi kuti tiwane chiprofita changobuilda kuti chiwane kuintrodusa Rome. Saka takutangira paRome manje tichienda kumberi. But kuri kutsanangura kwaGabriel ndiGabriel ari kutsanangura pari kundijekera pari kujeka ipapapo. Saka toda kususukidza kubva ipapapa ezvezvo rikatimbonzwa kambo tigoya tosusukidza kubva apa tiri muchidzidzo chedu from Rome to the end part 2. Regai timbonzwa kambo vateereri tigoya tienda kumberi. Jehovah rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive.
mambo wedu wendenga munoyera otenzi mambo wedu wendenga munoyera. Jehova rakashika kuna Jona, simuka uyende Ninive. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi murukuro yedu from Rome to the end. Right. Part 2. Part 2. Yes. Very good. Yes. Ngativerengei Daniel chapter 11. Tienderere mberi Gabriel achitsanangurira Daniel. Daniel 11 verse ya 20. Verse ya 20. Right. Zvino panzvimbo yake kuchamuka mumwe uchatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake, asi kana mazuva mashoma apera achaparadzwa, zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Ndiri kuona uchifinya apa dzokorora zvino panzvimbo yake kuchamuka mumwe uchatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake, asi kana mazuva mashoma apera uchaparadzwa, zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa. Now uchaona kuti tabva muumambo hweGreece ndobva tasiya tatanga weRome. Saka pachinzi mambo wokumusoro, mambo wokuzasi, madzimambo eGreece. Rome yauya ukadzokera futi munhoroondo, uchaona kuti muRome macho kwaingove kumukirana nekurwisana. Imo muRome macho hakuna kumboita rugare munhoroondo yenyika yedu. Now kusvikira pakapondwa Julius Caesar, vaingorwisana vachingomukirana vachingorwisana. Zita rekuti Julius Caesar ihombe kana taakutaura zveRoman Empire. Right. Saka Julius Caesar apondwa, iye anga asina mwana mukomana. Julius Caesar. Akapinda paumambo, iye abva. Kwakabva patsanangura makuitaka mwakutsanangura fanika zvandambotaura muchikamu chapfuura kuti unonzwa vanhu vachitaura kuti rudzi rwenyu rwakatanga kudai uye azvarwa namainini zvika ndokatsanangura kamunenge makuitaka. Ndiri kunzwa mukuti Julius Caesar anga asina mwana mukomana. Alright, saka nyaya idzi dzakatanga kare. Tsanangura ipa. Saka apondwa Julius Caesar, brother yake yanga iine mwana mukomana ainzi Octavius. Octavius ndiye akabva apinda paumambo. Saka ndiye akabva azoti akatanga kurwisa vese ndokuvakunda, ndokubva abata ushe huyauya mumaoko ake, zvekuti Rome yese yakatanga kutongwa nemunhu one pasi pesimba rake. Saka chirungu ichi chiri correct here pastor, kuti ndikati kuaterere, the king who succeeded Julius Caesar was Octavius. Right. Zviri correct? Zviri correct. Ndiye akazobata after Julius Caesar. Right. Thank you. Now Octavius atonga akunda vamwe vese ava, akazopuwa title yekuti Augustus Caesar muna 31 BC. Zita rinonzi Augustus ndi Octavius. Ndiye azopiwa rekuti Augustus. Asi mazita aya angakunetsei kubata vateereri, kuti kwaitova nevamwe vakambobata vachirwisana, but mazita anotanga kukurumbira anotaurwa ndana Julius Caesar achiteererwa naOctavius ndiye azonzi Augustus Caesar. Zvinhu zvinobatika izvo vateereri, fambai pasi. Augustus Caesar ititle yaapiwa. Sekuti maybe kubatsira vafana vako tingati semazuva ano kunzi comrade Ningi ndo vari kutonga.
handitozva zvekuti vazukuru vanozotera kuti kune murume ainzi comrade chakati comrade harisiri zita repachitupa icomrade kadaidzerwo zvichienderana nezvaone right handitozvaona saka anga ane yanga yatitle yanga yakupuhwa vanhu vari kuti kesari title right Caesar Caesar ndo kesari kanishona ndo kesari saka akutonga manje ndiye ari kunzi pataurwa nyaya yemitero pavhesi rawaverenga ridzokoro revhesi iroro vateereri Daniel 11 verse 20 zvino panzvimbo yake kuchamuka mumwe uchatuma muteresi kupfuura nepakaisonaka paushe hwake asi kana mazuva mashoma apera uchaparadzwa zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa now murume uyu zvaakaita manje Augustus Caesar akaintrodusa nyaya yemitero yetax but yaibva pasi rese mitero iyi chakaita kuti vanhu vasamunetse nenyaya dzemitero aiita nouchenjeri kana uchiverenga kunonzi mitero yacho aiita iri tumitero tumari tushoma-shoma zvokuti vanhu vaisarwadziwa natwo asi nekuti yaibva kwakawanda saka yakamuunganidzira pfuma zhinji sekunge tiri kuti senyika tomboti ine vanhu 20 million munhu ongonzi mutero idhora zvokuti vanhu hapana anomborwadziwa anongoziva kuti gore rine iri ndikaendesa dhora rangu zvatopera ndozozona gore but pane patoungana 20 million saka ndombaunganidzira akaita pfuma aiita nouchenjeri imimi muri kutaura kuri kusaidi uku kuri kuhistory vateereri zvaiita Roman Empire unlike mamakingdoms akanga aitangira ari kumashure mamakingdoms kuti vasustain umambo hwavo hugone kuramba vakamira vaidhipenda nekunorwisa vamwe saka pavanenge varwisa vamwe vopamba ndarama mombe makwai vouya nazvo ndo zvaiita kuti kingdom yavo ive sustained but Roman Empire yaive nedifferent strategy instead yekuramba ichingonorwisa nezvombo kuti vatore luti nezvavapamba ndo pari kutsanangurwa namufundisi manje kuti vakaintrodusa nyaya yematax ichiita kunge mari isingarwadze but because yaibva kwakawanda ndo zvimwe itori secret behind kuti sei Roman Empire yaive very rich yes asi hanzi kabviro kaakaita manje iye Octavius akazonzi Augustus wanzwa kuti akabva sei hanzi asi kana mazuva mashoma apera achaparadzwa zvisingaitwe nekutsamwa kana nekurwa kurodza ndofunga hapana hondo yakaitika chii chakaitika Augustus akafa nehata ake because akarwara ndobva mudzimai ati ngatimboendaiko kuti mumbonotizororei ndobva vaenda kukaguta kainzi Nola ipapo ndo paakasvokobva afa nehata ake verenga vhesi 21 na22 unzwa Daniel 11 verse 21 to 22 panzvimbo yake kuchamuka munhu anofanira kuzvidzwa wakanga asina kupiwa kukudzwa kweushe asi iye uchasvika nenguva yekufara kwevanhu ndokutora ushe nekubata kumeso hondo dzinokukura dzichakukurwa pamberi pake dzichiparadzwa zvirokwazvo naiye muchinda wesunganowo now hanzi panzvimbo yaOctavius yaAugustus Caesar pachauya umwe asingakudzike pastor tatanga kutaura mazita ekuti Julius Caesar right handitika achibva apondwa ndobva apondwa ndobva pauya mwana womukoma wake successor wake aive mwana womukoma wake ainzi Octavius but ngatichingoti Augustus Caesar right saka after Julius Caesar kunouya Augustus Caesar ndiye Augustus Caesar ndiye wokufana hatata ake right hanzi panzvimbo pake pandaverenga kwakauya aizvidzwa anga asingadhiserve neushe asi akauya panguva yekufara kwevanhu chititsanangurirai kuti Julius Caesar then Augustus Caesar then akazouya akazouya aizvidzwa uyu manje ndiTiberius Tiberius anga ari mwana waAugustus Caesar but anonzi murume aive neuipi iye Tiberius saka nekuda kweuipi hwanga hwakawanda maari baba vake Augustus vakatombotaura kuti uyu mufana uyu haagone kuita mambo
nengari yeunhu hwake, nengari yekuhipi hwaainawo. Hazviite kuti vanhu varemekedze munhu ane uhipi akadai. hwakadai. Saka yatotonzi hanzi munhu aifanira kugara achitongozvidzwa. Saka pari kunzi But hanzi akazotora usheka pasi neunyengeri akazobatsirwa namai vake. Okay. Paive zvakaita amai vake manje ndezvekuti vaona kuti mwana wangu ari kukuta umambo wamupotsa. Vakaronga mabiko ekurumbidza mambo, sekunge kuti patere vakaronga pati yekurumbidza mambo iye Augustus Caesar. Alright. Papati paya paya ndokubva vataura mashoko ekurumbidza nekukudza mambo, zvekumupureza zvakakura zviya zvekuti mambo akanzwa manyawu, maspeech aitwa. Okay. Saka vari pakufara kwakadaro amai vakabva vati saka nyaya yemukomana makazoti kudii? Mukomana ari kureva ndiTiberius ane unhu hwakaipa. Amai vakati chero aine uhipi but mwana wangu anofanira kutopapinda. Okay. Handiti wazvo zvikanzi makazoti kudii nenyaya yemukomana. Saka mambo aona kuti ndikafarirwa kari kuitwa panapa, handingakoni semudzimai andiitira zvinhu zvakadai. Chirega ndingoti uyu mukomana ndiye achazoita mambo, tozoneigadzirisa nemachinda. Hanzi iye achasvika nenguva yekufara kwevanhu ndokutora ushe nekubata kumeso. Alright. Saka ndobva amuti ndiye achazova mambo, achiti tozozvigadzirisa leta. Kuri kufarisa kwepapati. Semunhu apurezwa. But akabva angoti pati iya yabva kuitwa ndobva aita arwara nemwoyo kwabva angofa asati agadzirisa. Mfana ndobva atopinda. Handiti wazvona. But Tiberius wamurutaura ka tinoverenga nezvake wani mubhaibheri kuna ana Rukaka kuna Luke 2 tinoverenga nezvake. Tinotonzi mumazuva aTiberiyo ndo pakabhabhatidzwa Jesu. Luke 2 verse 1 kusvika pa 3. Handiti wazvonaka. Saka Jesu akauya mumazuva aTiberius. Asi pane zvaanzi achaita mambo yeye pamaverenga pavhesi ya21 na 22. Kukura muchinda wesungano. Saka akazonosvika pakushungurudza muchinda wesungano. Muchinda wesungano ndiJesu. Handiti wapabata. Saka kunonetsana kwaakaitwa mumazuva aTiberiyo nekutonga akava involved mukutongerwa rufu kwaJesu. Nekuti anga ari gavhena ndiPiratoka pakatongwa pasi tati Julius Caesar ndobva ateererwa naAugustus. Augustus ndobva ateererwa naTiberiyo uyo awana neutsotso. Ndiye watinoverenga Tiberiyo kuna Luka 2 kuti mumazuva ake ndo pakauya Jesu achibhabhatidzwa naJohani. But Jesu achinofa anga ari gavhena ndiPirato. Ndigavhena on behalf of Tiberius. Anga ari gavhena weJudea, kaka area keJudea chete tingati province. Zvajeka amenokuvateereri. Pirato handiye anga ari Kesari. Pirato handiye anga ari mambo, anga ari ngori gavhena weprovinzi yeJudea. Asi anga ari Kesari kana kuti ari mambo weempire yese ndiTiberiyo Tiberius. Right. Saka uyu Pirato uyu anga ari tsano kuna Tiberius. Anga ari hanzvadzi yemukadzi wani waTiberius. Anga akaroora hanzvadzi yaTiberius. Saka Tiberius achiona Pirato aiti mukwasha. Ndosaka akamuita gavhena. Pirato achiona Tiberius mambo nditsano. Saka mukutaura kwanhasi akachestirwa ugavhena natsano Tiberius. Saka ndopari kunzi akashungurudza muchinda wesungano Jesu. Jesu manje atongerwa rufu nani naPirato. Verenga Daniel 7 unzwe vhesi ya7 vhesi 23 ne24a. Daniel 3:7 verse 7. Shure kwaizvozvo ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mhuka yechina yaityisa nekuvhundutsa iine simba guru kwazvo. Yakanga ine meno makuru eutare, ikapedza nekuvhunya nekupwanya zvakanga zvasara netsoka dzayo. Iyi yakanga yakasiyana nemhuka dzose dzakaitangira. Yakanga iine nyanga 10. Verse 24. Kana dziri nyanga 10, paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve uchamuka shure kwavo, iye uchasiyana navamwe vekutanga, uchakunda madzimambo 3. Now Daniel anoratidzwa Rome umambo hwechi4. Iyi iri kutsanangurwa naGabriel sezvaro iri kubuda zvataerenga.
then Rome ichizobanzuka into 10 pachizobuda 10 kingdoms. Saka mazuva aJulius Caesar pastor, mazuva aAugustus, mazuva aTiberius haisati yabanzuka. Augustus ndiye akaita 1. Handitika Tiberius achibva auya ichingori 1. Right. But kwanzi iko patamboereka kumashure mazuva aTiberius kwakaita kurwa kukuru. Kukura vachirwa hondo dzakawanda. Hondo idzodzo ndo dzakacontribute pakudivide Roman Empire. Dzakaramba dzichikondinya. Dzakaramba dzichikondinya. Neuipi wanga uri muna Tiberius wakakonzera kusawirirana kusagadzikana kwakawanda nemarebellion akawanda. Saka ndo pakatotanga origin yekuti hondo dzakachizowanikwa thereafter dzirambe dziriko. Saka Rome yakambenge yabatanidzwa naAugustus Caesar yakabanzuka manje. Okay. Anditi wazviona into 10. Verenga chapter 7 iyo yaDaniel verse ya8 neverse 24. Verse 8. Ndikacherechedza nyanga ndikaona rumwe runyanga ruchibuda pakati pedzimwe ruru ruduku. Dzimwe nyanga 3 panodzokutanga dzikadzurwa nemidzi yadzo pamberi paro. Ndikaona kuti parunyanga urwu pakanga pana meso omunhu nemuromo wakanga uchitaura zvinhu zvikuru. 24. Kana dziri nyanga dzine 10 paushe uhu pachamuka madzimamba ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe vokutanga, uchakunda madzimambo 3. Right. Saka pakadivide Roman Empire. Yes. Into 10. Pari kunze pakazomuka futi umwe mambo. Akasiyana nevamwe 10 vaya. Akasiyana nevamwe 10. Right. Iye akamuka uyu hanzi akabva aparadza 3 pamadzimamba anga aripo pa10 vaya. Rega tigoya tosumudzira kubva ipapo tambonzwa kambo vateereri rambai muri pachirongwa. But nyaya iyi iri kuitika tatopfuura nguva yanaAugustus. Taakumberi. But tiri muRoman Empire. Right. Chidzidzo chedu vateereri chiri kuti from Rome to the end. Ngatimbonzwa ikambo. Ziraye kudenga serenamo, ziwi zinaita mtoro urembe, jakati sunga ositi konde, kana zapero ticha zofara, kana zapero ticha fara. Mona Jesu kudenga mumbiri yake, ticha imbiro, kana zapero toseti chazofara. Kana Jesu ouya nembiri, kupenya kwake kotsingadima, nekuzvitswa kwese kuchapera. Kana zapera tichazofara, kana zapera tichafara. Ona Jesu kudenga mumbiri yake, ticha imbiro, kana zapera tosezi chazofara.
tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu from Rome to the end part 2. Yes. Right. Toda kuenda pamberi mufundisi. Yes. Ezvino ngatitangire pana Daniel 7 verse ya 24. Daniel 7 verse 24. Kana dziri nyanga dzine 10 paushehu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vokutanga, uchaparadza madzimambo 3. Muri kuona kuti nyaya dzatiri kudzidza idzi Yes. dziri kuita kunge relay. Zviya zvinoitwa kumasports zviya. Zvekuti uyo anosimuka omhanya onopa chitanda kune umwe, uyo achinopa umwe vachienda. Yes. Saka panapa kubva kwatatanga kuBhabhironi, Right. ndo yabata chitanda cheushe. Chabva anochipa kuMedo Persia. Aiwa, example yamakupa mukataura muchidaro azvibudeka. But muri kureva relay dzatinoita kuchikoro vana vachimhanya. Ndizvozvo, but kaBhabhironi mukati yakapa chitanda kuMedo Persia. Mukuita kunge yapa ichida. I know kuti mukumhanya ane chimuti ndiye anopa. But munhoroondo yatiri kudzidzai vakatotorerwa chimuti. Saka taurai muchiti Bhabhironi yaive nechimuti. Ndobva yamhanya. Ndobva yatorerwa chimuti neMedo Persia. Medo Persia kwakumhanya ka. Ndobva yatorerwawo neGreece. Kutambidzana Greece ndobva yamhanyawo nacho. Kwakutorerwa neRoman Empire. Ndizvo zvanditika. Saka Roman Empire manje ikapawo kumadzimambo 10. Madzimambo 10 ndobva abvuta chimuti kuRoman Empire. Ndobva vakuenda vakadaro vari 10. Right. Saka vakuenda vakadaro vari 10. Kunonzi kwakazomuka futi umwe mambo. Ndobva atorera chimuti 3. Saka kwazosara manje kuchiti 7 pa10 vekutanga vaya. Plus uyu umwe uyu woita 8. Anditi wazviona. Saka zvakanaka kumbodzokera kumashure zvishoma. Pa7 vakasara ava ndevapya. Takavadzidza pastor. Takavadzidza. Tiri kuti isusu pakabanzuka Roman Empire. Makingdoms akabudapo i10. Saka mirai ndibva ndangoataura madedzerwo avo nemadedzerwo ekare. Pakabuda vanzi maAlemanai. Ndo vanoti paGerman. Ndobva kwabuda vainzi maAnglo-Saxons. Ndo vanoti paBritain. Ndobva vechitatu vakabuda vainzi maBurgundians. Ndo vanoti paSwitzerland. Vechi4 vakabuda vainzi maFranks. Ndo vanoti paFrance. Vechi5 vainzi maLombards. Ndo vanoti paItaly. Vechi6 vakabuda vainzi maSueve. Ndo vanoti paPortugal. Vechi7 vakabuda vainzi maVisigoths. Ndo vanoti paSpain. Saka ndo pari kunzi pakachibuda mumwe akaita wechi8. Okay. Akaskobvisa maErule, maVandals nemaOstrogoths. No maita mufundisi. Anditika. Saka vana Britain vana France vachiriko. Saka pastor musati maenda kure ndoda kuona ndiri kunzwa zvakanaka here. Kureva kuti kana akaskobvisa maErule, maVandals nemaOstrogoths, mambo uyu akanomera same region ka. Kusame region ikoko kunana Europe. Exactly. Saka ndanzwa zvakanaka. Because ari kuratidza kuti akamera pamhuka yechi4 Roman Empire. Kureva kuti zviri kuitika paarea yange yakabatwa neRoman Empire kunana Europe. Thank you pastor. Right. Saka pawaverenga kwanzi uhu hwainge hwakasiyana namamwe madzimambo. Ndaida kuzobvunza. Watonzi wakasiyana. Now hunosiyana pakudini. Tikatarisa akabvisa maErule, maVandals namaOstrogoths. Ichechi yemaKristu. The Christian Church. Ipapapo pastor munogara muchingoti chechi yemaKristu muchidaro. Inini ndinei nchikubatai. Mungatipere nhoroondo because nyaya yechechi kuvateereri vedu azhinjika vanoziva nyaya dzaiitwa nana Peter paJerusarema. Saka kana makuti chechi yemaKristu muchiita kunge muri kuibatanidza nezvine chekuita neRoman Empire. Panogona kuita kunge vamwe vanosara. Imbopatsanangurai pamuri kuti chechi yemaKristu. Chechi yemaKristu zvayakaitika ndezvekuti Jesu akavamba chechi iyi kuri kuPalestine muJerusarema.
kureva vateri vajesu. vateri vajesu. Okay. Ndo vaiti muchazoparidza muchibva pano pajerusarema moenda kujudhiya moenda kusamaria moenda kumagumo kwenyika. Handiti wazviona. Saka pavakasarawo zveshuwa vachiparidza vana Paul vaiti vakaenda uko vaitozodzoka kujerusarema ndokwakuine head office yechechi voskoripota ikoko. Fanga zvinobuda pana Acts 15 vaitoita misangano kujerusarema. But ukacherechedza pahondo yakaitika AD 70 nekuti vajudha vairamba vachingaitungamirwa nageneral weRoma ainzi Titus Tito. Saka zvaitika ndezvekuti vajudha vairamba vachingonetsa hurumende yeRoma. asiwo vari pasi pehurumende iyoyo. Saka ndo zvakazoita kuti paite kurwiswa kwejerusarema. Saka guta rakabva raparadzwa, rakatotungidzwa nemoto, netemberi ikaparadzwa. Saka zvakaita sokuti head office yechechi yaparadzwa. Handiti wakabata. But umambo hwanga huri kutonga panguva iyoyo weRome, head office yanga iri kuEurope, kuRome. Ndokwaitongana Kesari vari. Saka now head office, even my emperors mamwe ukazodzidza vana Nero, kuna vakainza na Claudius, vana Domitian, muzinda wavo kwaive kuRome. Capital city yanga iri kuRome. Ndizvozvo. Saka mucapital city kazhinji kacho ndo munowanzo kuita mahead office ezvinhu zvese. Saka ndo kwakazomuvha kuchienda headquarters yechechi yemakristu. Mapaita zvakanaka. In fact futi ukaverenga mubhuku ramabasa pastor raakunopera rinoratidza mabasa akasara achiitwa nevaapostles vaya. Pauro mumwe muvhangeri mukuru, bhuku iroro rinotopera ari kuRome. Ende mukunyora kwavaita vaitoratidza kuti vane shungu yekuti dai vhangeri rasvika kuRome. Saka zveshuwa muzinda wakazenge waakuRome. Right. Saka nachitaura chechi yemakristu manje, headquarters, head office yavo yanga yaakuRome. Asi iri chechi iri kupararira ichiendesa vhangeri Rome, kutorera Rome city iri kuEurope. It's okay. Nditi wapabataka. Saka zvakazoitika maende zvekuti maheruli, maVandals nemaOstrogoths vakanga vaine chimwe chitenderi chavanga vagashira chaishumairwa nevainzi Joseph Arias. Arianism. Ndo matsanangurwa. Saka vairamba kunyatsogashira iri vhangeri rechikristu sekudzidziswa kwaraitwa nechechi. Saka but chechi iyi pairi kunzi yanga yakasiyana nemamwe humwe umambo because humwe umambo 7 pastor tiri kuti ndana Germany, England, Switzerland, France, Italy, Portugal, Spain. Now ponzi hwechi8 hwasiyana nehuu. Kusiyana kwacho kunouya pakudai. Ava vanana Germany, France nevamwe ava vari kungoita zvematongerwo enyika. Asi chechi manje yaiti zvekunamata, asi yanga yaane simba rezvematongerwo enyika, zvemilitary. Pabatanidzwa zvinhu zviri, kuti religion nemilitary power, maybe yakazangana nepolitical power. Zvematongerwo enyika nezvekunamata yaizanganisa kingdom. Saka zvaita maende zvekuti kumadzimambo matatu aya vechiariena ava vari kuti maHeru, maVandals, maOstrogoths, because maOstrogoths akatozoparadzwa muna 538. Vakazorohwa nechechi pakuramba vhangeri. Chechi yanga yakuti ikaparidza anenge aramba kutendeuka zvemharidzo orohwa nesimba rezvematongerwo. Ndo maitirwo acho here pastor? Ndo maitirwo azvakaita panguva iyoyo. Hazvifanire kunge zvakadaro paurongwa hwaMwari. But ndo zvazvakuita. Saka ndo maparadzirwa akazoitwa madzimambo matatu aya. Ndobva abva ashayikwa. But saka chechi manje yaizovaparadza sei? Chechi ine army here pastor? Chechi yanga itori nearmy yayo. Plus ichibatsirwa futi nemaembara mamwe anga ariko. Kuti tiri kuita zvechechi tomboti imimi ndimi maArian, muri maVandal mukoro, inini ndini chechi ine muzinda kuRome. Imimi totadza kuwirirana pakududzira Bhaibheri nekuti tidai ndobva ndakumbira empara kuti uyai mundibatsire tichaye rwodzo masoja osponswa nechechi kunorwa.
right Handiti imi mazuva- mobva maparadzwa Kwabva kwakutopara. ndoenda next pamavhandau Right. ndoenda next pamaostrogoths. Ostrogoths. Alright. Handiti wapabata. Saka maostrogoths akazoparadzwa muna 538 AD. Ndobva Ndo vapara. pakabva patanga chechi kuchinyatsobata iine simba rezvematongerwo enyika. yakaramba ine muzinda kuroma. Okay. But yakatungamira kwemakore anotoita 1260 ine simba iroro. ine simba iroro. Okay. Handiti wapabata right. Saka zvakuti manje vana Germany vana France vari kuzvitonga vari kokoko. Chechiwo yakunda yamamwe madzimambo aya. Saka pari kunonzi pachasara madzimambo 7 iyo iri yechi8. Right. iri kutokaundwawo sekunge kukaundwa kwana Germany. Handiti wapabata manje. Now hatidzokere kuna Daniel 2 vhesi ya44 kuenda kuna 45. Daniel 2 verse 44 to 45. Zvino nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga uchamutsa ushe husingatongoparadzwe, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira, nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru wakazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi, nekududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Daniel 2 ari kutsanangura ari kuti mumazuva emadzimambo iwayo, kureva ana German, vana France, right, nechechi yemakristu ine muzinda kuroma. 7 nations idzi dzimwe dzemueurope ka pamwe chete nechechi yemakristu. Right. Mumazuva avo ndo panodzoka Jesu. But ndo mazuva atirika pastor. Ndo mazuva atirika. Saka Jesu anouya, ana Germany variko, France, Italy, Spain, nana Britain variko, nechechi yemakristu iriko. Saka mumazuva iwo aya padzinenge dzichibata pamwe chete ndo panodzoka Jesu. Ndapanzwa. Wapanzwa ka. Chibata pa Daniel 7 pa verse 25. Daniel 7 verse 25. Right. Uchataura mashoko okumhuro okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Now Christian church ndo iri kutsaurwa yatanga kubata ushe muna 538 AD. Payaparadza maostrogoths. Ndo obstacle yekupedzisira panhatu dziya maostrogoths. Right. Akaparadzwa 538. Ndobva yatanga kubata ushe. Tinobva tapinda muperiod inonzi munhoroondo, madark ages. Okay. Saka Christian church mukubata kwayo mumazuva iwaya iri kunzi achachinja mitemo yaMwari. Right. Now mukatarisa munguva yemadark ages pama 10 commandments pane 2 akachinjwa nethe Christian church. Okay. Muperiod iyoyo. Okay. Mutemo wechi2 unorambidza kupfugama pamberi pezvifananidzo. Okay. Wakabva wabviswa ukaraswa nechechi yemakristu. Okay. Munguva iyoyi kudarirei pastor? Pamitemo ine 10 yatakadzidza kumashure kuti kunotori nekopi kudenga, kune original iri kudenga, yakanyorwa nemunhu waMwari. Vakabva vata usina basa mukuti pastor? Now zvichazoenda zvichijeka. Muri kuti here venge vakuti zvifananidzo togona kuzvigadzira nekuzvipfugamira. Vanhu vanga kubva ipapo ukatarisa munhoroondo yekunamata yemakristu, makristu akatanga kusunungurwa kupfugama pamberi pezvifananidzo. Against zvataura Mwari. Murayiro uri kuzvirambidza ka, asi potoita zvifananidzo chaJesu ari pamuchinjikwa, kana chana Peter, kana chana Mary, zvichidaro. Vanhu vakanzi chisunungukai. Right, mamusati mapedza. Then umwe mutemo zvakare wakachinjwa, mutemo wechi4 wekuchengetwa kwesabata remusi wechinomwe wevhiki. Wakabviswa pazuva rechi7 revhiki.
remusi wesatadhi uchiswa pamusi wesvondo. Munoziva kuti panyaya iyoyo pastor ndikuona nguva dzedu dziri kufamba yekuchinjwa kwezuva resabata kubva pamusi wechinomwe Saturday richiswa pamusi wekutanga wevhiki wesvondo. Pandinokurukura nevateereri vanenge vari sensiye hameno pfungwa iri muvateereri vakawanda yekutofunga kuti chinhu ndofunga chakaitika mubhaibheri, but vakadzidza nhoroondo sekutaura kwamuri kuita vachatoona kuti ana Peter nana Pauro vakadzimara kufa vachichengeta sabata remubhaibheri. Nyaya iyi inotozouya leta munhoroondo yamuri kutaura after 538 AD ndo panotozotanga kuonekera nyaya idzi. Tiverengere vhesi ya26 na27 pana Daniel 7 ipapo. Daniel 7 verse 26 na 27. Asi kutonga kuchatanga vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hweushe hwese pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vevatsvene vokumusoro-soro. Ushe hwake ndehwokusingaperi, masimba ose achamushumira nekumuteerera. Now chiri kubuda panapa mufundisi ndechekuti Europe, ma7 nations eEurope, vana Britain, France, Germany vachitonga pamwe chete neThe Christian Church vacharamba vachibata ushe kusvikira rutongo rwaitwa kudenga, right, rwuya rwekudetermina kuti ndevape vachaponeswa nevachazoraswa avanenge vachibata avanenge varipo ava. Kana rutongo irwo rwekudenga rwapera Jesu ochiuya kuzogadza umambo hwaMwari hunogara nekusingaperi hwaanenge achitonga nevatsvene. Ende ndopari kunzi ndopachatozoparadzwa the Christian Church nemasimba ayo nehumwe humambo hwese saka pasa sorry nguva dzedu saka kurati kana ichazoparadzwa panouya Jesu kurati kutochinja kwakaitwa mitemo kuya kutokanganisa kutokanganisa kusingadiwe naMwari ndikuona pakupedzisira iri kutozoparadzwa panouya Jesu. Alright, apa pandijekera. Saka panozotorwa vatsvene vaMwari vanoramba vakasimira pakutenda muna Jesu vachichengeta mitemo yaMwari yese pakuguma kwenyika. Toda kutenda vateereri chidzidzo chenge chichiti from Rome to the end. Maite enyu mufundisi nekujekesa, but maonero andaita pane zvakawanda zvinogona kutibatsira kana mukagona kugadzira chimwe chidzidzo panyatsojeka, especially tichingotangira patime yeRoman Empire tichisvika kwekupedzisira. Handiti mati tiri kudzidza zvakataurwa naGabriel kuna Daniel 11 saka maybe tinokororei zvimwe kuna Daniel 11 tinyatsonzwisa kuti from Rome to the end pakamira sei pakati patiri kurarama. Aiwa, tinotenda. Rambai muri pachirongwa vateereri, tibatei panhare dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira